Jesu ndiyo nzira yekuyenda kudenga. Jesu ndiyo nzira yekushika kuna Baba. Jesu ndiyo nzira yekuyenda kudenga. Jesu ndiyo nzira yehupenyu usingaperi. Hello, hello, my name is Tendai Kanyangarara. I am inviting you all to the Oyo's Music Festival on the 15th of December at Longchen Plaza. The festival starts at 9 a.m. till late, so come grab your tickets at Oyo's offices, corner Angwa Street and George Slendika Avenue. See you there.